Wotouya padare wodhera dare. Bizangowani ana baba. Bizangowani zviri musoro bvisai. Tadza kukwere uko bvisai. Dare harisvitswi asi dare rinofamba riri dare. Kana padare kunyange uchira mhofu kunyange uchira nzou dare ichi kunyange kwako uchiita matare asi kana ukasvika padare vamonitekera. Zvareva kuti tiri kuita dare chi mwe chete wete mwere dzinopunjira matare. Hafanhi kuva maipeti ri padare nokuti dare rimwe nerimwe rine muko waro. Ndoti kwazwai vazukuru vangu. Vamwe wakaona kunze kuchichena sekuru vasitambotaura matare vakati sekuru havana chavaita sei? Aiwa kungopanda tinopanda sinopanda matare ane maringe nematare anenge abva kumhepo. Handingoti ndakaona kiti ichipfuura ndoti ndaona kiti ichita sei koiri kuzvipfuurira zvayo asi raipa nderokuda kuvhenekera vapwere kuti vaitirwe manake. Topfura nzira yevapenyu vari kutambudzika vari kurwadziwa neraramo. Masango avhurike. Kana hapana akaipa anotorera vamwe manake totaiwa isu tinokutorera wari kutorera chii? Wazwai vazukuru vangu. Garive rakajeka paupenyu nhanzi vava rakajeka pararamo. Imana soko imi hamiti matare here makagara kumaberere makabata vana saka wagarirei kure? Zvonzi zvikomo zvepedyo zvotambudzira chii? Zvoti panofoshawo ini mafumure mumwana wavo pagadzirisa yeshe ndokuda kuti padare chii? Zvirwirangu ekaichi tida kurwa rimwe chete iwe bvisa matendai. Haya musina machira kana nemba asi maakukati matare kunoitwa zvezve. Haiwa mwanasikana uchembere makadii mauya nani pano? Ndazwa mhepo iri papa ndienda kurukura ine nhasi handisi kurukura nemwereni nokunzarira zukuru. Zvakanaka kuti kana uri pamatare zvezve unombonzwa kutumburawo kwevamwe. Handiti? Wesida padhuze iwe ndototaurwa newe uyu aicho chando chairova zveshwa mandeko kobva wazvifukidza mazichira yese iwa. Fazia chizukuru. Unodi kunobviwa. Zoka impande mata. Zoka impande mata. Ako. Hey. Aiwa zoka. Iwe yanepira iwe. Shumba. Aiwa zoka impande mata re. Aiwa zoka impande mata. Unodi kunobviwa. Hey. Sasa ndakunzwa zvikitika zvisamba kunyambira mebasa imberechi. Handi iwe ushinwa wakaita nasekura. Handi wakachereketa iwe. Handi vana vako vesava. Handi vakadze kugara mumba.
mwerere. Anga ndokupinga here yo. Anga ndokusimadukira here. Vakufumure iwe. Changamira hanzi ndifumurei. Hey! Tizama soko zako. Hey! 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 Ndisajukuri kumusoro. Sumuka pauri papo. Asina eva zukuru kuti wakabata kana wakabata nokusaziva. Kungava kuziva. Ha? Eva zukuru. Kungava kuziva. Wakati andizili sekula ngona kufara pane kuti woti andinachandita sei. Asi vana vachitambudzika. Ringaita? Karabasi. Ndaida muzukuru-kadzi akashinga. Nokuti kuti nditi uyu wechirume abate ava zviri sei? Azviite. Hey! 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 Pindane chitokundira mudare. Kareba chembereni. Avo ngavauya. Makamboya pamatare angu. Kana ndokutanga? Kutanga setu. Ndatenda. Ururai mai yavo hembe dzavanoti hembe dzavo. Kubva hembe dzihembe. Andina mwana anenge rombe. Oh mwana anenge rombe. Mwana anenge rombe. Kompaniko. Mwana anenge rombe. Ona mwana anenge rombe. Mwana anenge rombe. Ona ndompani.
lengerombe, ona mwana lengerombe, andino mwana lengerombe, ona ndompani, andino mwana lengerombe, mwana lengerombe, andino mwana lengerombe, andino mwana lengerombe, ona mwana lengerombe, andino mwana lengerombe, ona ndompani, andino mwana lengerombe, ona mwana lengerombe, andino mwana lengerombe, ona ndompani, andino mwana lengerombe, mwana lengerombe, andino mwana lengerombe, ona ndompani, andino mwana lengerombe, mwana lengerombe, andino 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 mwana lengerombe, vachida kuedza nokuti kudare munhu wese aingaifungwa zvinoitwa ndezvechi ndezvemanga inhando ndavabata sekuru avavabata sekuru ava namai ndiani mukuru sekuru ndiwe mukuru juzi rindiradini vai vazukuru vanoziva majuzi asi ekadera ari ndokushereketwa wanga una mai ezvo imbi kuti musarorwa chaishandei shuwa mama mukadaro here shuwa titedza kushaya varume titedza kushaya dzimba vakomana mama semuchidai mama muchitishandisa muchidai mama mama sechiko chiko naye mama chiicho naye mama mama ini barigani mama tinokutumira zveibasa munaye mama hey ati manga musingatiboshuga nemunyu unorwadza vakomana zvatopera kudai ndokutopera kwazvo kufumuka kwazvo ikoko makusangana nemanake chaishandei ndiwe murume wana murume angaiti vana venyu vari kuba mari apa ndimi makavabereka nai vazukuru imari ngani dzamunoshayiwa imi asi uchinzwa mubereka achitaura uchiti chinoita bedzi kuti munhu ashayiwe chi ashaye mari bopoto nemurume zvobva zvatanga mototsvaga mbavha pasina chii hero zvaparara saka maida kuchengetwa nevana bedzi vasiri pavarume asimbiso ufuridzire mafembo sekuru
Koto iwe ma. Chinoonekwa pakupisa kuti chakafa here kana chipenyu. Unoona chichiita muzukuru. Wona chinomanya kubva pakusvika pasi. Rakanaka ndokuti motoka pakupisira. Kwete muyadzi nandi. Mazukuru, ndazukuru ndindanzwa nekushandiswa nezvikwambo. Ungava uri murume une chikwambo chechikadzi, ungava uri mukadzi ane kushandiswa nechikwambo chechirume. Zvofana zviparadzwe nandi? Gava kana kuchonjomara ipa. Anoti hatina rakanaka. Hatati atiye muri wamanake. Ngatipembe mazembe. Pembe mazembe. Taura kuti rakaipa rese ngari. Shikwadi. Kuti vanhu vachitobara iwe ndiwakosha unakuoka kana.
Wezosani nokunetsa nokuda kupuwa ndakaita sei? Ndakupachura. Ndakuburirwa nzira. Akata urorwi. Doti kwete. Zarurai nzira, zarurai upenyu, zarurai raramo. Vapwere vodya vachiguta. Taramba maipo. Zarurai nzira. Vari kumhepo. Vari chete. Mambo yangaza dara. Unotoshaya mukazi, unotoshaya murume. Bashi dzano mazvoni rawo. Tsano. Emina ntati mkombuti. Kuita unge kudo. Kuita sei kudi. Ngomana ngwaza. Ameme. Ngimuningirinde abakaisa muruguma amene. Bara amana. Que gorelo! Já parou, olha lá no dia. Joga mais para cá, uma praga para bater já. Apague! Tine gwara rokuti gari rinobva kumashure. Dare rabatwa pano nderekuti zvinhu zvipangame zvinake mukati memhuri. Tinoona daka mariona, daka rakakura rine makore riripo. Vanasikana kutochembera zvamaonawo mega. Saka kana tichidzivisa zvakadai tiri kuda kuti ndosaka kwakanzi kuwanda kwakaraumbwa navaroyi. Pani kuroya kunopfuura uko. Auroyi wacho wakanyanya. Nekuti mhuka yavanga vainayo yekuti vakanganise vana vavo ivo ndio nyakutumbura. Saka chafumuka ichi. Chatofumuka kana chadai. Kufumuka kwacho ndokuparara kwacho. Sezvamaona chaenda mumoto chikapera chakadii chakadai. Saka tinoti chivanhu sandi kuromba chinotsvaga zvinhu zvokukuvadza vamwe vanhu. Zvikwangwa hazvipiwi muchivanhu, chitofamba negwara rechivanhu chakati twase chemadzinza 12 enyika yepakati. Kuti mhuri yese yamusikavanhu ifare. Ndosaka makaona kwakazoita nzvimbo dzinonzi vana Gandavaroyi. Ukaenda kuGokwe kuna naGandavaroyi, ukaenda uko kune Gandavaroyi. Kureva kuti varoyi havadiwi pakati pano pevanhu. Vanokanganisa ugaro hwavanhu. Vanhu voguma vakuitiswa zvisizvo. So iyi hondo iri pakati pechakanaka nechakaipa. Saka taura henyu muchivanhu chedu umu zvawanza kuita kakawanda sei mabira akada seaya? Mabira ari kuita achiwanda mazuva ano nekuda kwokuti dungwe renyika yepakati raakupangana, raakuvhurika meso, vabata hwema. Asi handiti munoriona remhando yepanapa. Zvinongofamba neridare nedare. Rimwe nerimwe rinobata matare ari. Asi ndinoona sekuti tiri kusvika ikoko. Nekuti tarisai muoneka kuti chinamato chedu chakaurawa nevauyi. Chakaurawa nevauyi vachida kutapa pfungwa dzemutemo. Kuti vadziise muchanza chavo
vachironga zvese pamusoro pake iye asiri mukati mukuzvironga. Saka chivanhu chedu isusu chine nhoroondo yakanyanya yamunohwakaiya kuti mwene Mutapa Kingdom yaivakwa namadzinza 12 ivo nhasi hamunoona hacho. Saka Hoima hatina kurasa mbeu ipo yekuti matare amusikavanhu apangana, nekuti isu ndisu tinofamba namusikavanhu, ndisu tinofamba navo vairevedzana namadzitateguru edu kumabwadziva. Zvandoziva ini ndativa munhu vanhu vachikumbira mvura vachiuya ikoko mvura isina zvavaida kutaura zvinokosha vanhu vaidzokapo nenzwi. Izwi rakushandiswa nhasi navauyi vachiti izwi riri muno ndo mune izwi muno ndo mune izwi vanotaura nesu nenzira yavanoda ivo. Saka iko zvino vari kutaura nesu maringe nemakombwe nemhondoro dziri mukati menyika dzichigadzirisa matunhu. Aiwa Shumba, tinotenda neruzivo novemba kuti vakatarira vakupapatisisa. Asi ndinopomubvunzo kunyanya isu vechidiki takura tatobatwa pfungwa nechinamato chakauya nechingezi. Yepi yambiro yamungapawo vanhu kuti vanyatsokudzidzisa kuti chivanhu chiriko kana chakudaidza kana izwi rachaura teedzera? Yambiro yandingapa vana vedungwe vakarasiswa vakatapwa pfungwa namangezi ndeyekuti izvo haugoni kutiza mumvuri wako. Mumvuri wako idzinza rani? Rako. Zvino kana uchiinda kusina dzinza rako anokuziva ndiani kupfuura dzinza rako. Saka ndiri kuti vana ngavauye, mhepo dzinodana dzoga vana vadzo. Ini ndiri murwi wechimuringa chepiri, takadanwa nemhepo tikafamba nani nadzo. Saka uchiona ndiri baba takafamba nadzo mhepo dzikatiratidza simba rani. Saka tovaziva kuti variko ende hatikahadziki nazvo, asi chakaipa ndo chavasingadi, havadi chakaipa. Aiwa Shumba, nokutenda ine mazuva matipe waya. Novemba nekutiri vatariri veSly Media TV vapabatawo atora chake abata chake. Isu tiri rudzi rutsvene. Tiri rudzi rutsvene. 12 madzinza akatanda mabwe. Zvinova Musikavanhu nokudyara mahwiwa awo. We are the granite people. Tiri mabwe akadyarwa naMusikavanhu. Tinokutendai Shumba. Manjenjenji, mungakurukurawo here kuti vatariri veSly Media TV vanzwisisewo zvinhu zvakusvitsai pano zuva ranhasi? Ndinokurukura maererano nematare echinyakare chedu chatakuteedza mazuva ano ichi, kuti uchiteedze munhu haisi nyore, asi nekuda kwematambudziko, nokuti isusu vechidiki zveshuwa kuti titeedze chivanhu zvinotiremera, asi nekuda kwemasituations aunenge wakusangana nawo anozokutuma kuti upinde muchivanhu. Saka madzidzawo chii nhasi padare raitwa nhasi pabira? Padare raitwa nhasi ndadzidza zvakawanda, sekuti kubata mishonga yakaipa hakuite kunokanganisa mhuri dzedu mukurarama. Kana uchifamba nedzimu redzinza, dzimu remumusha, tekaidza iroro kuti rako remangwana rijeke. Ende dzimu remusha haridi urombwa, rinotaramuka. Saka ndadzidza zvakawanda pekuti vanobata-bata vanenge vachitokanganisa dzimu, nekuti kune vamwe vanotoziva kuti mumusha umu dzimu ririmo, vakaromba vandoziva kuti riri pananhingi. Saka iye anozonoromba zvinhu zvake oita sekudzongaidza uye aifanira kubudirwa nedzimu. Zvinhu zvake zvoendo zvoupembedza semudzimu wemusha. Saka rinoitika iroro futi mumatare. Aiwa, ndikuona muri vechidiki sichereki, mamwe mazere edu ateedzeri zvakadai. Ndeipi yambiro yamungangovapawo? Ini ndinoda kuvapa yambiro yekuti kana wakatonzwa kuti chiripo itoita uri tekaidze, because zvimwe zvacho zvinokupa urombe usiri kuziva, ungobata mari haina chairi kushanda, iwo uchitoziva kuti ndo zviripo chizviti ini handingambozvikwanise ndiro chidiki, ini ndozviita sei vedzinza rangu ari kuramba, but iwe wega ndiwe unenge uchiziva mamiriro akaita, because chivanhu chedu chiri tricky, chinotokusungira uraramo nekuti haubati chinobatika. Saka muzonesu vechidiki takungoteedzera kuti zviite. Aiwa,
vaita basa ndofunga vatariri vakuzinzwira tichionawo wechidiki achifambawo nechivanhu aiwa ndiro achikoshesa muchirepresenta. aiwa tinotenda aiwa toda kuti vechidiki vadzidze kuti chivanhu chiriko chadzoka chinyakare chedu. This is Yabuda TV, hakudi masivi Slay Media TV, yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news ndakawandwa nemaviews. Slay Media TV mandichinjira ang my dreams. Slay yao ya Slay Media, Slay yao ya Slay Media, Slay yao ya Slay Media, Slay yao ya Slay Media. Kuchinja vision ya maghetto youth, kuchinja life ya maghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Slay yao ya Slay Media.